chinoita kuti munhu achiite murelationship kana mumba zvinhu 5 like zvinhu 5 things zvinoita kuti zvamunonyatsa kuti izvi ndo 5 zvinoita kuti vanhu vachiite. Saka chimboteererai vanhu vaMwari timboona kuti 5 chichifava chinhu chakakosha 35 chakakosha ichi chinoita kuti vanhu vangu vachichiita murelationship. Right. Chekutanga usaita shamwari dzinoita zvekuchita. And you have also to find out kuti mukunzwa mukutaura kuti uyu munhu wikawe anoita nezvei. Number 2, usaita shamwari iri single iwe wakaroorwa. Yes. Usaita shamwari anosvika kumba na 12 ana mukadzi kana murume iwe dosvigona 12. Level yacho yakatosiyana. Matauriro ake anotaura zvekutsvaga. Nditika zvekutsvaga uye zvekuratidza kuti ari free, haana munhu anomuudzira kana kuti haanorespekta. Anditi kuti munhu akati ndiri single nemunhu ari mumba handisi kuti wenga naye, but ita space. Munhu iyeye haafani kuita friend yemurume wako or friend yemukadzi wako ari single. Right? Yes. Uyezve third one, kunzwa about nezvekuchita environment yauri iwewe yaunozviisa parutaurwa nyaya unenge uripo. Right. Anditi number 4 iri inoda kuti muibatisise. Number 4, usajoina WhatsApp group yemasingo or kuerenga maconservation emasingo. Phone. Right. Number 5, kushaya hunhu, behavior chaiyo. Kungorasa kungoti wese waona unongoita friendship naye. Ndinokuti kune munhu asinganzwisisi zvaari iye akatoroorwa, but achifamba aneka hunhu keusingo kekuti akanzwa nyaya dzeitaurwa iye anotodairira kuti makatozvinzwawo ini ndakazvinzwawo. Munhu akaroorwa ari married ane hunhu hwakasiyana nemunhu ari single. Munhu ari married nekamutambiro anzi kamutambiro kabehavior kamutambiro konoita nevarume so unoziva kuti kana kuti nevakadzi wakamboisa munhu akaroora apa nemunhu asina kuroorwa apa, ukatarisa kana ukanzwisisa kutaura kwawo kwakasiyana. Pakadini kunofanira kusiyana. Anditi but tine dambudziko ratiri kuwana ratiri kuita izvo ratiri kuti vanhu vachiita. Unozoti mumwe munhu anonzwa mumwe munhu achitaura pane kuti murume wangu akandichitira kati mukadzi wangu akandichitira. Anditika then nyaya iyo inoita senge isina basa munzeve dzake or iye panguva chotomuti zvakashata naye banditi, but ikaramba ichitaurika ichinzwa munzeve make, mangwana unozomuona akuda kuita nyaya yakaita seiyoyo. Anditi saka kureva kuti munhu ngaasiyane neshamwari inotaura zvemujoro. Ibva pafriend inotaura zvemujoro, ibva pafriend isingawake kuti imba yako igare zvakadini zvakanaka. Kune munhu anofurira vanhu nyamba iye wacho anenge asingazviite, but be careful nevanhu veduri nezvawaya. You must run away kune mafriends anofurira. Nesu vakadzi dzimwe nguva tinoti takawana mashamwari anenge achitaura nezvekuti murume wangu ari kuchita we end up fungira mapartners edu kana kuti varume vedu kuti maybe since wepa next door kana kuti shamwari murume wangu saka uyu ndo zvaari kuitawo, and then relationship yedu takugara tingofungirana nekukakunetsana ndoita kamuka kunetsana tomuti hasha so tinongouya so towadzi mumwe wako iwewe mataura point. Yeti hasiri kuzviita hauna musuwo wakambomubata just because wanzwa zvachitaurwa nasomeone. Wotora hati nyaya yekuisa mumba mako iwo imba yako yakatogara zvitori right. Wotanga kuita maproblem macauses because wanzwa ndosapana taura pati ndosana taura kuti kunzwa
zveku next day wobva wazvitora kuti wobva wanozvisa iyi situation ndoiri pamuviri wangu. control yezvachiitika kunze kumba kwomunhu like kune nyaya inoti vazhinji kuti munhu kaona munhu asingaite mujoro haasi munhu. No, musafuririka kandi musafuririka anenge achipera ndiwe musafuririka. Wani munhu akaita mujoro gari mukutaura wani akaita mujoro nditi just mubvunze kuti une chii something chauri kuita mumba mako izvizvi kubva musi wakatanga kuti uite zvekuti gumbo panze gumbo mumbai gumbo mumba chii chaakaisa paground chinobatika. Most them vese vanhu vanoita izvezvo watarisaka anogara achitambura even yake mari kuti azvitengere drink chaichai adye bichana kuti atenga something kana mumba makuti afane mumba make haakwanisi kutenga haatengi anenge achingonzi ndoda mari yechakati ndoda mari yechakati ndoda vana chaiwo chikafu unotogona kutatiwatengera vana chikafu muzai ana mai vana baba mujoro hauna chamunopa unozvipa nhamo wakatarisa kudai unozvipa nhamo unozvipa kutambura unozvipa kusaita munhu asiri munhu pane vanhu because unombotanga uchiti ndakapenga anditi wozopedzisira uri wakupengeswa nekuti onesa unobva wati zviunhu rudzii. Saka chinhu chinodzi kuhura kandi mujoro regedzai hazvina chazvinokupai. Ivo wacho vari kuhura mukawatarisa mangwana vanenge vane zvirwere ivo wacho mangwana uchange wane chirwere muri kumhanya kukurumidza kusiya nyika iyoyi nekutozvitambudza mupfungwa spiriti chaiyo spiritually unenge uchitozvitambudza chimbotraya kana unge uri mumazviri chimbozvisiya unoti unogara zvakanaka nemhuri yako. Usaita kakunzwa kuti vanhu vakomana vanhu vanhu kunzogo vari kudai iwobva watega ndipinde kune nyaya yandanzwa iyoyo. Usafa wakazviita usafa wakazviita kuri kusafirwa kunze uko. Munhu wega wega izvi ari kuita mujoro ari kuita zvizinga mubvunze ari kusafa inside. Muri yake haina rugare iye pachake hana rugare. Usatama chinhu chokuti unogara mba always uchiwiga uchingotya kuti pandichabatirwa kandi pandichadai saka which means hapana rugare. Saka vakarora ngatiti vakarora musabuda kunze uko zviri kunze ndozviri kumba. Garai mudzimba dzenyu pasine mujoro vana baba wakangwara wakasvinura pasinawo muwake muite future. Ukaona mnachiita mujoro future haana.